Masquera say muri Zimbabwe, welcome to our channel, Zim Confessions and Deep Secrets. Kanakari kutanka kukuya panena channel, please don't forget to subscribe. Kama chungwa subscribe, don't forget to comment and share this video. Nasi muri Zimbabwe, takuigira ina ya buditswa na former Zanu-PF member of Parliament for Chivi South Vakila Zivu Avabuda Vashtaura Vachiti legislators Citizens Coalition for Change Vaka Promiswa $50,000 each Kuti Vaparadze were in Parliament so that they disrupt the ex-party president Pamunhu Chamisa. But I was in the rumors swelling. CCC MPs allegedly promised $50,000 each to remain active in Parliament and disrupt Chamisa's initiative. Alleged paid associates of Chamisa's inner circle. For more info, check with Madam Kore and Nube. Zabuda chipostwa na Vakila Zivu pa account yabo pa X muri Zimbabwe. Vakitwala zakari vachitipane makava dari after Nelson Chamisa's party. These guys will not succeed. Vakatwala vachiti kunyango zvavo vari supporter ya president Emerson Mnangagwa vavengi vachamisa vakataura vachiti Mwari ngavakuchengete kubva kumakava anoda kudya moyo wako. Unova ndiwo unodiwa nevakawanda. Zvido zvemoyo wako ngazvizadziswe nedenga. Usatya, usavhunduka. Mwari havariri nhema. Ini handikuvengi uye handina godo newe. I stand with ED chero zvodini ndofira muzanu-PF. Ndozvabuda zvitaurwa navakila Zivu. Tikazoti munoiona sei nyaya iyi muri Zimbabwe. Tava kunoku amunaomira mushe mubato reCCC mamwe ma-MPs akabuda mubato reCCC vachitevera vaNelson Chamisa, asi vamwe vakaramba varimo ndo vari kutaura vachinzi Vaka Promiswa $50,000 per person kuti varambe vari muParliament muri Zimbabwe. Zvakare nofunga wiki rapfuura irori vatendai biti pamwe chete na vaWashman Ncube na Madam Kore ava vakabuda vachitaura ivo vachiti they are now part yearleadership yebato reCCC which vachanga vachiroteta paupresident webato reCCC muri Zimbabwe. Na Jacob Makume vakabuda vachitaura ivo vachiti vakasikwa pachena na Nelson Chamisa chinzi so vakasiwa vasina decision yekuti voziva kuti voita sei. That's why vakaramba varimo mubato reCCC. Asi chokwadi ndicho chazobuditswa na Kila Zivu chinzi ma-MPs aya akaramba ari muCCC Vaka Promiswa mari inokwana kuita $50,000 pamunhu muri Zimbabwe. Tisingazive kuti munoiona sei nyaya iyi. Tiudze zvamufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Mune imwe nyaya zvakare Speaker of National Assembly vaJacob Mudenda vakabuda vachiconfirma kuti vakareceiva ma-resignation letters from former Citizens Coalitions for Change member of Parliament anafadza emaere pamwe chete naAlan Markham muri Zimbabwe. Vaviri ava vairepresenta Mount Pleasant pamwe chete neHarare East maconstituency iyaya vakasubmita ma-resignation letters avo mushure mekunge leader wavo vaNelson Chamisa vakadhampa the opposition party muri Zimbabwe. VaMudenda vakabuda vachitaura izvi in a letter yanga yakanyorwa ichinzi on January 29 and 31 Parliament received letters from Fadza Mahere and Alan Markham respectively advising of their resignation from Parliament with immediate effect. In accordance with Section 129B of the Constitution, which states as follows: a seat of a member of Parliament becomes vacant upon the member resigning his or her seat by written notice to the President of the Senate or to the Speaker, as the case may be. Consequently, vacancies exist in the membership of Parliament in respect of the two constituencies and in terms of Section 39 of Electoral Act, Chapter 218. His Excellency the President and the Zimbabwe Electoral Commission shall duly be notified in writing of these
vacancies zvakabuda zvitorwa navajacob mudenda muri Zimbabwe zvichinzi maconstituencies aya 2 haane mavacancies kutaura kunoku haana maMPs saka zvikanzi ZEC icha notify vanhu on these vacancies ndofunga kuti paitwe here maby elections kana kuti muri Zimbabwe hatikuziva kuti chii chaitika asi these are the MPs vakapledger loyalty kuna Nelson Chamisa vakasiya maduties avo muparliament asi the rest avo vari kunzi they are still active muparliament ndo vataurwa nakila zivo zvichinzi they were promised 50,000 each kuti varambe vari muparliament sikazive kuti ichabuda sei mari plus singazive kuti chokwadi richikutaurwa nakila zivo muri Zimbabwe vanhu vakawanda pasocial media hazvina kupera mushe vaaccusa vanhu vakaita sana Joanna Mamombe pamwe chete nana Charlton Wende vachiti during my elections they were campaigning vachita kunge vaimira naNelson Chamisa asi apa varatidza kuti masellouts vaida kungopinda mupolitics nyaya yemari muri Zimbabwe tisingazive kuti munoiona sei nyaya itudzo zvamurifunga pamusoro penyaya yemucomment section kuti ma-CCC members members of parliament vaifanira here kubva vasiya ma-seats avo muparliament nekuti vazhinji vacho they are saying kuti vakabva muparliament opposition vakabva muparliament hanzi the people's voice ichapedzesera isingachanzwikwe muri Zimbabwe zvichireva zvimasupporters aChamisa ne-opposition maviews avo haazonzwikwe muparliament inyange parliament yeZanu-PF chete tingaziva kuti munoona sei nyaya iyi muri Zimbabwe tidzo zvamurifunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. We have also taken note of some of the rotten apples seeking to further the contamination within the party and its employees. We have heard timid whispers emanating from Holiday Inn in Bulawayo, wherein one Jacob Mafu mischievously makes pronouncements about the leadership of the CCC. We state categorically that the said pronouncements are null and void and are not a representation of the collective wisdom and resolution of the Citizens' National Assembly. We wish to state that Mr. Mafume is not authorized to speak for and on behalf of the party. His obvious link with Sengezo Chabang and their lawful recalls has now been confirmed. His reference to a supposed link between the CCC and the leadership of the MTC Alliance is not only mischievous, but a confirmation that he has ceased to be a member of the Citizens' Coalition for Change. Accordingly, any deployee or leader of the Citizens' Coalition for Change who associates themselves with this mischief will automatically cease to be a member of the party, and the relevant political and legal consequences shall ensue.